Madoka chere wabuja madoka aiwa tauya nadzo nhau zuwa rechinomwe mwedzi uno waye nyama vhuvhu kaiti kunyepe ipapa nyasi wanhu wese wavhunduka munyika apa aburika mapikicha nemavhidhiyo amai Guti wari kuna Munangarwa paribaziva kuti chii chiri kuitika ipapo wangoburika wari kureketa iwo ana Herald wakatoti mai Guti wauya koita akati makanyanya Munangarwa kuti wamunyepe kuti wada kuvaka zvikoro zvinosvika 200 munyika hehe pariba ari kuziva wari kuringa hawo zviri kuitika wagototi kubva kureketa pawagoita paya kuti aiwa ndakaramba ini zvandandapuwa nawiki nero ipapo kwaiwa Munangarwa wakutsvaka manje kuti wachiwape wegani tikaitione kuti zvichabudirira chere ipapa pano nyaya apo tinoramba zvedu takaringa ukuwo chamisa guburika achiti gorekai henyu kusha mhanduwe nokutoti kwairina manyangano kuti waba nokutoti izvezvi zvakaburika zvakaitika zvese musarudzo dza 2018 nodza 2023 kwai zvichatanikiwa pachena zvese rikaiti kuona aribe kureketa kuti sei kana kuti zvichaitika sei aribe kuzvireketa izvozvo chedu kuramba takavhura madziso tichiringa kuona kuti wanenge wachiita sei pokare kuti zvichaburika sei. Jacob Mafume agototi wanhu vari kuda kunyepera kuramba zvatiri kuda kuita zvokuisa mamita omvura anotanga ajusiwa mhanduwe kunge magetsi aiwa kwainga waregawo gofungidzira kuti wachabudirira ipapo nokutoti tiri kutoramba takatosimba ipapo hoho mhanduwe pano nyaya apo rikai tirambe zvedu takaringa kuona kuti zvichapera sei aburikapo kare akatoti ipapa tiri kutotsvaka kuti tikatombokanya ino vakomana vanomiririra mavhenda kuti tigorekete nawo izvi tinhadziriseka zviri kuwanetsazvo pakaipapo mabuja chedu kuramba takandoringa hedu kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo tinenge tichindokunyepai apa muzinda weAmerica wagoburika wakati tichada pakuita kuti wanhu vemuZimbabwe waende kuAmerica kwai wanhu basi waakienda wanhu vari pabasa rehurumende pokare noone mapasipoti matsvuku aye madiplomats pachirungu varume pakaita kunyangariwa kwai muri kunyanya kuti mukaenda moreka kubenhuka ndozvaakunetsa nozuro wokuzambia wakanzi aiwa munotipa mari wokuzimbabwe wabva wanozi bvai magarira ikweyo ewo kamu wakomana kuchiribe chekuendera uku katirekei kienda ikweyo wachazoti demba wakufudawo kuuya ino rekai wakadando warekerei wakadando. Umwe Kadzitape Moses Nyakatangure akaitangura hwendo huno kuenda achienda kobira wanhu akapakata pfuti kuna akwatamohwa makore 10 kugara mujere mhanduwe anopaburika ipapo rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinopera sei ukuwo kambani inonzi Natbase Investments kwai chimiriwa naiye Blessed Marewo yagobhadharisiwa choupenzi chomadhora 300 nokuti wari kubika upfu hwawo wachigonyepera kuti upfu hwoparenda rererere mhanduwe pachiribe ichi zvinapa rekai zvedu tirambe takazviringa kuti zvinopera sei. Uyuwo mumwe anonzi Obed Manduna akamboita MP woCCC apuwa makore 4.5 years pachirungu dzokugara mujere kwai agobira munhu anga ari kutsvaka imba pakanyangariwa apo pakanyangaritsa chedu kuramba takaringa asi pano nyaya chaiyo. Bhangiro CBZ ragotirikisa Vhaleta Mtimkulu kuti ndiye atungamire bhangiro zvareketiwa nomukuru wekambani yoCBZ Holdings rikaiti goramba tichiona kuti zvinenge zvipera sei wari kuti iwo wagomutora Vhaleta iyu kubva kunyika yeBotswana wanga ari kubhanga roAbsa chedu kuringa tichimushwira zvinu wanhu muZimbabwe wawadziwa fani kuchiburika kuti China yagototi iri kutipa mpunga nokoroni mhanduwe zvokudya
Kwaipapapa unosaya kuti chii chiri kunyatsa kuitika. Wakomana nozvese zvatinazvo zvizvi tikutadza chete kuti tiboye chekudya chere mhanduwe kutomirira kuti tiumbere manja kupuwa nowaChina. Wakuru wedu dai waita kumwe kufunga kunenge kuri nani. Kwaipapa wagotosaina dhiri romamiliyoni 55 noChina kuti wabatsirane panyaya dzeupfumi. Pokare norimwe dhiri rokunzi wagopuwa zvokudya iroro riri mamiliyoni anoda kusvika 10 chaiwo kuAmerica. Zvinohwadza izvi, zvinohwadza. John Mushayawanhu hakuburika achiburitsa nyaya dzache dziya dzinochokuita nokutekaidziwa kwemari achiringa kuti zvatapfuura pakati nopakati pogore inonzi pachirungu mid-term monetary policy statement. Regai tione kuti anoipedza sei. Chaangokona kuita kureketa kuti aiwa tikuchinja baya zvinhu pari zvino. Kuti hurumende irambe ichizikanwa kuti iyi hurumende inoseenzera kuti zvinhu zvinakire munhu wese. Chedu kuramba takaringa tinenge tichizokunyepai mabuja kuti zvikutekaira anhu papi nopapi. Kuhange kwagaiwa magetsi anoita miliyoni churu chibodzi no100 2 1162 megawatts pachirungu. Kukariba 424 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira wega ni 58 megawatts pachirungu. Pabodzi nyika yese iri kuboya magetsi anoita churu chibodzi no 1644 megawatts pachirungu. Tirambe takaringa kuti zvinodini dai wakaingidzira. Chikwata chokiriketi chomunyika wakomana chinoita kunyadzisa unoita kusaya pekupinda. Waburitsiwa wese mhanduwe nomumhanyo badzi nosvika 125 125 rands pachirungu. Apa Brendan Taylor aita kuita ndiye kuita kumiramira mhanduwe soshato. Regai tigoona kuti zvinosvika papi. Nokuti ndiye atoita kamhanyo yakawandisa inoita 44. Usaya kuti wakomana chii chiri kunyatsa kuitika. Regai tigoringa kuona nokuti paribe chizvinapo. Ipapa New Zealand wazoikuwawo bhora. Ipapa yatopedza zuva kudokesa zuva kuno iri nomumhanyo inoita 144 yatotungamira chaiko kuenda. Tinopaburika ipapa. Regai tirambe takaringa hedu kuti zvinodini. Apawo toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno mhanduwe pakaita kunyangariwa kwaine inonzi Open Chats podcast yaabisiwa padandemutandiro DSTV nokutuka kwayageita nokushora kwayageita wakharadhi. Zvakaoma wakomana. Regai tirambe tichiti vanhu kuitai tusvino ndozvagoreketiwa nobhebhora kuti munhu kuita urimi hwakaita kurungiwa nomunyu hunoita bakumwauka zvakaita kudandi. Regai tirambe tichiona uko vanhu wawadziwa fani mumwe wanhu vari kunzi ndio wakaita basa rokufidha hawo mitumbi yevanhu vangu vauraya kunguruve apuwa bhera aburika. Vanhu vari kuwadziwa idi kuwadziwa chaiko. Regai tione kuti zvinosvika papi. Apa mabhunu mamwe akaenda kuAmerica kwai hwendo huno wachizoringa kuona manje kuti takasiya paradhiso mhanduwe tikaenda kozviisa hedu mugehena rekuAmerica riya nokuti pakaita kunyangaritsa. Wari kusaya mabasa wanga wajaira pokare chero mabasa akaita sei wari kundonyimiwa wachinzi aiwa muno zvakawanditsa imimi tikukupaiba. Apa waribe mari yawanga wanayo yokuti wachitande upenyu hutsva ikweyo. Regai tione kuti wanoipedza sei. Ndokuti ewo garai makagadzirira ikweyo, garai muri ikweyo. Tikuwada baino kuti wabenhuke kawambogare ikweyo wazvionere kuti zvawakatiza ino ndorenge tori goridhe chairo rawakatiza manje. Mutungamiri weGhana Mahama agoti wakomana Mahama ese akapfa yanga itiwe mazuva 3 okuchemiwa 3 days of national mourning pachirungu. Idi zvi zvakaita kuoma ngawazorore murugare wakomana wakapfa nozuro waye. KuZambia aiwa kuribe zvakadano zviri kuitika. Muzinda weAmerica wangu wareketa kuti kwai
wanhu vari kunzvimbo yondora anga wagadzirire kuburika ikweyo nokutoti mvura yaikweyo nezvimwe kwaita wasvipisa. Kunova zviramba ukuru hurumende yeZambia rikaitione kuti zvinosvika papi. Iwo muzinda weAmerica muZambia unoita kuonerehwa chaiko, yaiti kuona yedu kwainoperera. Ukowo kuTanzania kwaita nyahwa akamboita ndiye mutungamiri wodare reparamende Jobu Ndugai kwaiati inini ndichazvidaba zvopanyika pano ndaenda atekaira auye mweya wachenga uzorore murugare. KuJapani wari kurwadziwa izvezvi kureketa kuno wanhu womunyika mavo vari kuderera mhando gore rapfuura kwaiva goderera nezvuru mazana mapfumbamwe 900,000 pachirungu. Tinogara wanyepa wanga wandope madzibaba kaenda ana madzibaba kana wairi chaiwo aiwa wanofamba nobasa wanotekaira kunodoka kwaakuzaritsa vanhu uku. Ipapapo kare WhatsApp yagoti iyo tiri kutsvaira misha yedu nokutoti kuno vanhu vanosvika mamirioni matanhatu wanga vari kuita basa rekubira vanhu wakamangarirwa kuti vari kubira vanhu. Aiwa takawagumura paWhatsApp tichadaba kuti wabenhuke paWhatsApp zvachose. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, zvinoperera kupi, zvakamira sei. Tiri ipapo zvedu mabuja aiwa rekai tizorore ndini wenyu Mhanduwe Onhau.